aitwa Dorcas Sasha Mwandembe. Taenda nemaparents angu chechi kumatsuo kwavaenda ndobva ndasvika pakuzodanana namadzibaba ave kuchechi ikoko. Tadanana Cape Town takarara Cape Town. Vanonzani madzibaba kana mukatsanangura? Madzibaba andikarara vanonzi madzibaba Steinwage au madzibaba Knowledge. Takadanana tabva tasvika pakurara swera kuri kuBloomingdale. Takadanana ndobva tasvika pakurara tese. Kafo takarara tese mumota. Kechi5 ndopa takarara kumba kwavo. Dambudziko raripi atiomesere izvo sezvo ndabva kuti pamiri nezvepamiri pako pane dambudziko rari kuti akuramba izvezvi zvindani pamwiri akuramba pamwiri pake. Pamwiri pangu pane 5 months. Akuramba achinditi pamwiri tikupesana pamwedzi. Inini official ndakakanganisa kuverenga madates emunhu anga asati amboita pamuviri kubva since. Akunditi uri hure achabvume pamwiri pake. wakamboenda here kwaari uchitaura ndatione pamira? Takaenda pekutanga ndobva ati handizvizive, ndobva taenda futi kechipiri ndobva ati handizvizivi. Iye taisasangana naye taitaura naye pafoni achiramba kusvika patinenge tiri. Nezuro ndopa tikaenda naye nemaparents angu ndobva andisiya pamaparents angu ndobva andisiya pachechi ipapo. Iye ndobva anditiza pachechi ipapo. Nezuro akataura kuti sezvo vabereki vako vauya nerong approach ofichi akambodedzwa zvikanziuya titaura nekumba zvichitiwe kunwa show hazviite ofichi kumashure handiko kwamakasangana. Paakanziuya kuvana kuuya ndobva ana mama ndobva wapedzisira vaenda kwekutanga kunonzi kwamai Lindi. Ndobva vamufonera ari ikoko svika ndobva audza kuna nababa ivavo zvikanzi ini munhu iyeye musamutambire handisi zvaari kutaura nekupokana nazvo tikupokana pamwedzi nepakuti ari kunditi ndiye ndakamubreak ofichi ndiye akandibreaka. Saka ndopa akati ukangovatambira ini handisi kuzviziva avanenge vari mumaoko mako vani vavo ngavabve ikoko. Nezuro ndopa tikaenda pamasoi ipapo ndakasiyiwa nemaparents angu pamasoi ndobva anditi iwo wasiyiwa pamasoi ipapo. Pamasoi paurikugara ipapo ndopa wakanyengerwa ndopa uchawandira murume ipapo. Ini ndaenda ukaduma ndichadzoka uchandiwana. pakushushikana nemukuru wesangano weSoweto ane zvakandiitira pamusoro pekumitise mwana wangu ari kurishaudha futi autodityisa futi mberi pazvo. Saka zviri kutibata-bata. Zvakanyatsofamba sei baba kuti isusu tiri kutarisa kuti mukuru wechechi ndiye anofanira achichengetedza vana akuzopa mwana pamiri? Zvakanyatsofamba sei kana mungatsanangura muchidimbo? Inini ndanga ndiri murima Orlando kuzoziva nyaya idzi nyaya dzenhungu yapo kuti ndizive kuti mashure kuzva zvakamira sei. Hakusi kudhara ndofunga handina 3-4 days ndasaka nenyaya idzi. Asi musikana dheri akasimuka panapa akazosenda meseji aiko kuti handina urombo sori baba pane zvandindaga ndobe ndakatanga kuti ondidi sori haana kubvira akambotaura zvadaida. Saka vari kundibata-bata. Inini ndega zvangu ndinotondiremera ndosaka ndadedza tinogona tiyananisa toonesana kuti kotivinani. Nguva zhinji pataingopinda semazuva ese tichiri mukati mekubatsirika. Chokwadi kubatsirika taibatsiriwa, asi kuzosvika panguva yatasvika parinhasi kuti taure neni handaifungidzira kuti chinhu chingava chichizoitika mukati muupenyu hwangu kana mumhuri yangu. Chinhu chasvika pakundibata zvokuti kusvika parinhasi chinhu chinonzi chipostori ndionekwa chiri chinhu chiri kundiodza nekuti handichaziva kuti ndinenge ndichisangana nemunhu anondibatsira here kana kuti
kusvika mwana azondiudzawo pari nacho kuti ndizive kuti ndo zvaayo. Mwana akatanga rini amai kuenda kuchechi? Chechi mwana ane ndingati kuna September tichienda naye. Tizobva paSeptember ipapo ndakambobuda. Pakati apapa havana pavaimbobuda ndichienda nasipo, vachienda ndisipo. Pandakazodzoka muna January rino ndo pandakanga ndichipota ndichibuda navo mushure mekunge kana kwanzi kunodiwa munamato wemhuri kana ndavayo vachibatsirwa pane zvinongaitike kuvana kana kuti mumhuri inoti mumhuri yeimba yangu asi vese family dzainamata pakereke ipapo vanhu vachiuya vachizobatsiridzwa. Kana mameseji ndinawo zvangu mutauro waita kuti ndaane 6 months ndine 6 months ivo vabereki vacho vachiuya tichigara pasi tichitaura nyaya yacho aitoti pane 6 months. Asi kuvhuma kuti wakarara naye hako unovhuma ndi wakarara naye kanokwana kangani? Mainge mchirara meshe kupi? Pamwe pacho takasangana kuzasi kuwaita kuzasi. Uparunga amuri mota? Mota kangani? Kukamwa akakumba ku 60 yakutaura zvekuti makarara musikashanwa katumota nekuwanika iyi nyaya dzekuti vanhu vanenge vangowedzerawo nyaya dzacho vanenge vangotaura mumwe atauro pake mumwe anenge achitaura pake. naipa pasina hapo kuti murikupesana pamwedzi muri kuti ari kuti 6 months muri kuti 5 months naipa pasina hazvo izvozvo imimi mukadzi wenyu nenhumbu dzese mamuchida ndatora patiringopesana chete ndepekuti isu taitowirirana zvese muri kuona asi patiringopesana chete pamwedzi vavari kutaura kuti iye ari kutanga 6 ini ndiri kuti aiwa ini neyangu inofanira kunge nechi 5 months ndipo chete patiri kupesana ipapo. pane runyoro kuti baba rwekuti imi muri munhu anozikanwa nekufarira maroko zvakadarikidza muchinzi mune vakadzi vanogona kuita 4 vemusowe renyu vamakatoitisa vana vacho vanova mafirst born kuvakadzi ivavo vese munoti kudini nyaya iyo? Ipapo ndoti kunyeka asi vana munavo venyu 4? handina vana 4. makarambana nemadzimai nomai 2. saka izvo zvamira zvakadaro ndokunzwa kuti makataura imi kuti mwana uyu yaive pfambi vachikuiva makataura anambopina ndataura zvakadaro ini chandakataura navo nyaya chete dzokuonesa ndakati alright imi kuti munhu uyu ini kana dziri 5 months mukadzi wangu ndichimuita sendichimuda asi kana dziri 6 months ndo patiri kupesana chete pakuti imakati 6 months ndichiti 5 hazvikuite zvakaita sei hazvokuti pfambi yakunyoka uzwa kuti makabudisa munhu kuti makasvikira nechinangwa chakadaro apa takatangira nyaya iyoyo ndeyekuti zvizosvika pakudaro inyaya dzokuti ivo vaita nzitora chete mukadzi ndationa iti apa tikupesana zvazvinoita pana sisi vacho vamwe kwavo vakandudza vakati uyu ani mukomana wake wadzana anomukona sisi vacho vanozishaneti vakati ani mukomana wake mumwe wake wadzana anozodaiodai saka ipapo ndopana kati ukana mimba isiri yangu inini muchinditi inini kuti ine 5 ivo kuti ine 6 saka ivo vakati tora chete mukadzi ndati izvo zvokuti munditi tora chete mukadzi hazviite sei hazviiti ivo tarisei mwedzi yati kupesana. sisi vacho vanga vakusvika pakuti ani mukomana kuwadzana vaizvitaurirei iyo vachitoone chido chokuti utore munhu wavo havaitouya ivo vanhu sandisingazioni ndaiti ndakaenda kwavari ndivati gulesi vaine mashoko avaitotaurawo akaita se akatowanda pamusoro pe agarike naye akazodidididi vaitotaura zvimwe zvinhu zvakawanda.